Hi guys, come not as that Ndakukanga and Waika, Shunzacho, a rendered business and guide. So up and away, I'm going to she be and Ruby. So then she be and I thought I have to cook for my husband. The Ruby Gangu must spaghetti. So on Rubisa means it's Angum Pocha when she to Funga. So on Dopanda Tanga go Funga good. Imimi Varume Varupana, Imimi Varumarpana, and Bonyatsu and Dudzai. Munoziya here happiness inoita mukadzi wako kana achikubikira chikafu handiti uchinyatsobikirwa murume wako akakurora akakubvisira pfuma unenge wene kamwe kakusununguka kaunako so zvekuti kana murume wako asingafarire sauti unenge uchiti vanhu vese ngavadye zvisina sauti vanozowedzera pamusoro because murume wangu anoda kudya zvinhu zvine sauti shoma kana murume wako asingafarire mafuta you be like yeah vanhu vese vachatodya zvakaita munjonjo panapa because murume wangu anoda zvisina mafuta saka imimi vanhu imimi chimbonyatsondudzai kuti chinotadzisa iwewe kuti ubvise dhola rekuti uende kunorora munhu anokubikira chikafu chaunodya mazuva ese rimbori dhimoni rudzi umbori mweya rudzi chaiwo Benits never rumi, Vaneta Basari Urova Kazi. Boys are pana, Vanta Basari Urova Kazi. In Boyanzo Ruth, the Ponongo Jismuza Bama, Ushirova Muna, Noko Bikira every day. Panka, she be car, papa, Uskusia, Buta, Bobby Kaka, you say, Poto Macho Manga, she be Kaimomo. You just come Wosko Shamirach Kafusha Bikwa Nemun. Wawaka Rova is Romanero, but Naso Zoka Manero, which is called Gashka Fuchabiga, Zivindi Racho, Munoshuane. So I thought, okay, let me go and tell one round my fellow family members, Woody. Imimi imimi anzadzi nini. Miraika unu kenyu, Miraika unu kenyu keku. Upon the autogadra white sauce, Manonga adje majari, Niso and Gushan Samafuta. So Imbo mirai unu wenyu wawo zvivindi zvacho munozvwa nepi zvekuti chekutanga mwana akatakurwa nomwe munhu 9 months 9 good months akamutakura akamuzvara akamupfekedza akarara akasvinura ine zvindina munyasha uyu tine masleepless nights hobone kutomborara muchipatara achirwara omba ameendesa kuchikoro vamwe vacho vakatodzidza zvekudaro iwo mvoyomvo munhonga zvako womvowa kuti iwewe gara pano Uchindi wachira, uchindi sukira, uchindi bikira, ndichidya, ndichikurova, ndichikutsuka, ndichikunyeya nehama dzangu, uchizvara vana, vana vanodedzwa nesenemu yangu. Please, please, idimoni here kana kuti mweya uchina kana kuti chii. Then to you, vasikana imimi mukuita basa rekubikira vanhu vasina kubvisira ipfuma aiyo. No. Chimboti kana akambouya nhasi achiti bika ombota, nhasi handisi kubika ini, nhasi handisi kubika, handibhadharwe kubika panapa. Daenda ndiri musikana webasa, daenda tione bhegi rangu remari, nemashandiro andoita pamba panapa, but handisi kubhadharwa. So for that reason, handisi kubika. Aone kuti iwo wakakosha zvakadii. So ndangoti okay. Let me just give heads up kune vanhu ava because hey ndakusowai guys how are you please comment in comment section hello to our new subscribers please like comment and share bye